Ngamira pamberi pedera mambo mutasa. Ngamira pamberi pedera mambo mutasa. Yeso chati zvechokwadi. Zvese zvachataura nezvechokwadi. Ikanyipa chabatwa nemhosva. Ikanyipa chabatwa nemhosva. Mwari arimubatsira wangu. Mwari arimubatsira wangu. Ndozidza uraikisirisi. Pamusoro ichakamire mutasa. Mune makurukota ese ari muno. Inini ndonzidza uraikisirisi. Tino nyaya yanetsa kumba kwedu. Zvekuti tina baba mukuru wedu akaurayiwa mukoma wababa wangu 1978. Inini ndandori kamwana asina andabereka. Saka baba mukuru wedu aurayiwa kudaro hatina kuziva nepaakaurayiwa, nepaakaiswa, nepari kusvika takandokurawo chiziva kuti baba mukuru akaurayiwa. Baba waana tete a. Saka tagara takadaro tichiri kumba uko vana baba vazitaurira kuti iwewe nyaya iri kunge kuti baba mukuru wenyu asati ashaika akaroora mukadzi wake anonzi mai Makinya baba akabereka uyu baba mukuru wedu ndiye first born, uyu ndiye second born, uyu ndiye third born. Saka baba mukuru wedu akazouya mumba mababa wangu ini, baba wangu asati akati muningina ini ndakarambana nemukadzi wangu. Saka ndakabereka vana vasikana basi apa ndakura. Saka ndikaramba ndine vana vacheta ndisina mwana wekududzawo zita rangu ba ndikafa musha wangu warowa zvaiitwe kare. Saka baba akati hapana chakashata pa zvandine mukamukomana akati kurei nekadoko ini ndandiri kadiki. Saka ndaakuchikupa mukomana wangu mukuru unozi Fungai. Iye akati mwana wamandipo zvikataurwa musha wese. Mwana akabva adudzwa zita rake Nyakuvu iye baba mukuru aizi Njanguru Gilbert. Kwabva adudza mwana uya aripo mwana wacho. Kwabva adudzwa Njanguru Gilbert mukoma. Saka baba mukuru hanzi adudza kudaro kuya achibataurira vana wake kuti uyu ndikarera ndisiripo ndiye baba wenyu. Ndiye uchazoyarora renyu, ndiye unozotambira uta hwangu kana ndafa inini. Achitaurira vana wake hwangu watokura kufura isusu apa. Saka tagara baba mukuru asakatika 78. Atsakatika hapana akamuona kusvikira 1988. Tete wemumusha medu akabva abuda akati ndakaurayiwa kwamamisa ndini Gilbert Njanguru. Ndakarayiwa kwamamisa nekwamagadu Mairosi Magadu. Businessman wacho ndiushamba na Matisa. Saka adaro madzibaba anga aripo akabva aenda kuna vanhu vaizwa vakauraya waya neshairiya. Wasvika ikoko tatokurawo 1988 tataunyatsa kutozivawo. Wasvika kwamamiza wakauya wakati isusu zveshuwa baba wedu akashaika. Asi basa iri baba akariita. Saka isusu taakuripa ngemukadzi nguva yairipwa ngemukadzi nemombe nembudzi nerukweza kubika doko. Kwamamiza wakabva wanza musikana angaine 18 ikuku ma 17 years 18 years aizi Manyara. Kana wandoriwo muno pamwe ndozvizwawo zvakaitika 1988. Pachibva wanza mukadzi uya nemombe yawo tsvuku yakatengwa kwarazemba yanga iri mamakore mairi nesaki renjera nembudzi nesaki remagwere. Musi wekuti njera yakuda kunyikwa kuti zvichibikwe doro riye shairi akadaidzira vanhu vese vakaungana honde vhari yese kwedu wakaungana vanhu vaya shairi rakabuda rikati inini ndonzi Gilbert Njanguru ndakaurayiwa ini ndini ndaakuripwa nhasi. Asi imimi waning'ina wangu hamuna chamunobata papa mukadzi wandaripiwa. Ndiri kupasa zita wangu uya vandakasiya ndakumbira ndiri mupenyu kuti ndini Gilbert ndikakumbira mwana uya ngaasimuke mwana amira. Mukoma wangu yanga atokura nga 22 years 20 years amira ndandiriwo kamukomana kuti aindodawo musikana asiti atisiripo pachikamu chake. Saka zvadaro mukoma akabva apiwa mukadzi uya ngeshai vanhu vemamizo yavo varipo hama dzese vana teto iso varipo. Baba munini ari mumusha medu same mother different fathers ndiyo wandakamhangarira. Baba munini akasimuka akati mukoma iwe wakaurayiwa azviiti kuti mukadzi wawaripiwa unope mwana ngekuti mwana. Baba munini akabva atokonya mwana mukoma wanga waripo wemudumbu mumwemo na baba wangu anova baba wangu nemuning'ina wababa wangu anonzi Mahwitsi. Wakati shuwa hazviiti ba isusu ndisinotora mukadzi. Shairi rakabva rati pana tete zvamutaura hazviiti asi akatokonya ndi baba munini uya same mother different fathers ndiye angada mukadzi ino. Zvikazike shairi zvamutaura hazviiti ba iwewe famba wano mukadzi uya utoriba iwe uri unditonga waramba futi mombe ndati ndiri kuida mombe kuti ndiripiwe ukati kamombe akakwaniba kadoko honde vhari aikwaniba kudya tingoda zigwaimana zemanyanga akadai. Shairi kati ndakafa ndiri mukono ana kuraiwa ndiri gwaimana apa. Shairi yakabva rati zvamanyima munhu wangu wandakasiya ndatudza zita rekuti Gilbert Njanguru inini mukadzi inini kubva nhasi 1988 handichabudi iwewe ndiwe uchachibuda iwewe ndiwe hwamudzimu ndiwe chironga. Shuwa shairi pana tete yedu tatakura wese hama dzekwakisinisi dzakazviona. Shairi rakabva rahutsira bva rayati yakamamiza wanga yakoripa mukadzi yabva wazvitoo ndende kwabva watoba mukadzi uya watoenda sezvo kamamiza wanga wafarawo kuti mukadzi wemwe mwana edu atari pangozi apiwe jaha pane kopa mudhara. Saka kamamiza wakabva watoba mwana watoenda naye.
Mombe iya uyu vamnini uya same mother different father ndiye akarambizisa mombe ya. Mombe yabva yadzoka kwarazemba. Ndotora zemba namaira zemba chori pano wakatofa sara zemba akaranga ng'ombe kuti ng'ombe yandiri kotenga wako choda kutengesa iwe usiri shaiba undirambira. Mombe yakabva yadzoka. Yadzoka mombe iya takabva tasara mbavhu tagara takasara nenjera 6 buckets nemagwere neblanketi dzakaunza pamamiza. Neimba yangu waka yemiti ingowakirwa ngozi dzezvikwambo. Zvese taindiona izvo. Zvadaro baba munini akatora blanketi rengozi riya kwakotengesa kuMozambique kuchinjana nembanje. Baba munini akatora 6 buckets dzenjera dziya kwakubika mugobera doro riya ngo 7 days achitengesa. Magwere akatora achitengesa kune murume unonzi Sangwenya. Achibva apera mbudzi akatora akatengesa. Vana baba vaimubvunza muningina zvauri kuita izvi ndizvo here? Baba munini akazvika zvazodikanwa ndinozokupa. Saka baba munini izvo chikamuchiya chapera na1988. Chikamuchiya chapera na1988. Chikamuchiya chapera na1988. Vakagara. Baba kuma 90s. Akabva asimuka. Vaenda kuna chiremba unonzi Masukisa. Akakuona mishonga yekura vanhu vakamamiza. Uya same mother different fathers. Anotaura na baba wedu. Anotaura nezvepakisimusi akatora mishonga yake yega akamutsa mudzimu. Mwanga iya yakamutsa zviro zviye. Yamutsa baba munini akazodipa kamombe kekumutsa mukoma wake. Baba munini akasvisira hama dzake. Anozobvisa pakamombe kake kobhadhira n'anga. Ndochongwa ndiona mabwarirese wakapera. Mabwarirese wakapera kuuraya vanhu n'anga iya. Yakutaura kuti vakandisenzesa kuenda kuuraya vanhu vekamamiza. Vanhu vekamamiza vaifa watatu pamwedzi. Magamba akaendotora bani. Asi anga asikataurire hama dzese. Saka zvaenda kodaro. Isusu vana mabwarirese vakabva kufa. Vana baba vekubahwa vandi mbuya. Wodzi mbuya yedu akati pakabereka vana baba 4. Vana baba vedu vari 4. Sekuru vedu akabva ashaika. Saka sekuru ashaika, mbuya anga achiri mudiki. Kwakorohwa kumwe musha ngozi wekwanavhaya. Watakafanana nawo mutupo kuti tinondobva tese kuchipinge. Asi tisikaziwaniba. Mbuya kwakutotiza mumusha kwaKisimisi. Kwakuenda kuororwepi? Kwaenda kuororwa kwanavhaya. Ndiko kwakaenda koberekwa tete ngozi Tracy. Ndiko kwakaenda koberekwa tete unonzi Mozuku. Azvidikani. Kwabereka Motseka. Kwabereka Fambono. Saka pamunini uyu mbuya waya arorwa. Mbuya waya akanga auzopiswa magaro. Ndi baba wewe wana wazorora mbuya wedu waya. Aigadzikwa pamoto kuti wanonoka ubika achipiswa. Mbuya kwauzotiza kwachidzoka kuwana wake wanowana baba wedu pasichigaro. Kwakupiwa sapu nzvimbo tisapu. Kwauchidudza kuti apa ngepaKisimisi panowa pasekuru wedu waya. Saka vana vaya vakaberekwa kwembe kwakazororwa mbuya kwaya wari 4. Wakabva wateera mhayo wavo. Mbuya kokurira mumusha medu. Wachibva watanga kudira midzimu yedu. Wachibva wandokura wachindozviti tona Kisimisi. Kusvikira patiri nhasi uno vana vari kutozviti ndiswa naKisimisi. Saka vanotoenda kun'anga kotora mishonga yekumutsa vana kwaKisimisi. Isusu vana Kisimisi ngoti vana baba vedu vakafa hatitaurirwiba. Kana akakomangara yakamamiza kwamambo kuno unotora manix door achiti ndiwo vana Kisimisi achiuya nawo. Isu tinozwa nemagumboti munhu aenda kwamambo. Tinozwa nemagumboti nyaya yatongwa. Saka zvadaro kwamamiza. Saka nyaya yatongwa kwamambo kuno baba munini akazouya kumba. Aka ndasvika kwamambo inini nyaya yatongwa. Ngemari ngei munhu akatanga kutaurira muzukuru mwana watete unobudiwa unonzi Tabariko. Komuna unonzi Tapiwa. Akati vana sekuru hamusuwirirana sei napamunini wedu. Tikati tisu papamunini ari kutitiza. Hatizivi kuti ari kutitizira chini. Ngondotora mishonga yekuisa mumusha. Isusu vana vekwaKisimisi chaiwo hatitauriri. Iye ndiye mwana wakwanavhaya. Kwaanototi kukazi kuri kugadzwa sabhuku kuMozambique unotoenda kogadzwa kumba kwawo unonzi kwanavhaya. Anotogadzwa sabhuku. Zvinotoziva nyika yese. Zvinotoziva iye. Maanofamba unondofamba isusu sevana tasikaziva isi taitoti ndibaba munini wana baba. Aindoti paafunga kuda kukanana namukoma wake. Ndinozifamba wane jezi yangu mwana yekusara kwaKisimisi. Tozobvunza wana baba kare kaya. Zvinorewe. Uyu handi mwana yeKwaKisimisi ba. Ndiye kwanavhaya saka achitinera achitaura mazuva atinondokura zvingozi zviya musazokane vana vari kuona. Andokura chindovhuna. Saka tabva ipo papo baba munini uya kwabva achisimuka vakazi chiremba mukotsa uya kwamboona. Kora. Akabva andonjenga ega. Ndinokutenda ichangamire yekubvimira kwamakaita unotora nhau. Takazozviona panhau kuti baba waya baba asiri kumba kwedu akatora zvemishonga yekudini yekumutsa zvebaba wedu isusu asikatitaura. Takazozviona pakaranganda ndo patakamuonera. Todaidzana sei hama munhu zvaari kudaro anoziva kuti asiri kumba kweduba. Hama dzikati hatichamubata chete. Saka pakauyiwa kwamambo kunoko auya komangara vanhu vekwamamiza kunoko. Mambo atonga kuti munhu aripwi munhu aitwi zvekupumhwa ngetsoka ba. Endai modire mudzimu wenyu. Saka ndo pakauya muzukuru.
zikuru vatitaurira vatazwisisa ngauye titaurire naye shuwa bamnini akauya kumba kwedu isusu asvika kumba kwedu takati unganidzai hama dzese achibvaunganidza hama babamnini wedu anganidza hama bvatachibhuya babamnini sei muchititiza isusu tiswe kwaKrisimisi akati ipapo wanangu ndirushaisha wanangu ipapo ndirushaisha babamnini zvinongatifambire pamwepo masoko enyu ngeenyi kandoda $500 mundipe imimi wana yekuti ndomutse futi kun'anga da kuuraya zvavanhu vekwamamiza ini ndakati babamnini zvamuramba muri kuuraya vanhu vekwamamiza kunga matsanga ise anozotiripira ndiani kuti uri uda kuvhoterwa wouraya vanhu vacho achazotiripira ndiani iwona mamiza vari kupera makawapedza vatatu varongomuna pamwedzi wega wega babamnini saka toti ndikati babamnini chanero yekuti tiripiwe inini ndinayo ngoti ndiri mwana wekwakrisimisi akandibvunza kuti chanero ngeyekuti iko ndikati chanzi yandoda kutaurira babamnini yekuti isusu tiripiwe isusu ngeyekuti musha medu maKrisimisi mune ngozi yakanyimwa umwe mujana porridge sangozi yakatambirwa ngemadzibaba edu ikaripwa ikapiwa tete wedu uyu akabereka wana wakomana 6 ngozi inonzi bhandi saka takairipira zvese asi ona baba wakazopisa mabhasikiti acho maringe nekuti babamnini uya vekwajezi aina vaiuya aita akanesana mukoma wake aenda kobata tete wedu uya akaripiwa ngozi muoko nebhasikiti handigari nechikwambo chekwaKrisimisi ba ndaneta kugara nacho sezvo iye ari aiti ndiri kubudiwa ndicho asi aiuya pamba pedu 2.5 katatu pagore achikakotura bhasikiti natetewo baba kwauchizoti inini zvandiremera ndaupinda mupostori bhasikiti rebva rapiswa saka babamnini isusu ngozi yedu yekwakrisimisi yakauraya kwamamiza hatigoni kuripiwa ba ngekuti ngozi yedu iri mudondo mabhasikiti aya takapisa zviro zvaya zvese takapisa matsorora zvese makapisa saka babamnini hambai tobate dziro imba iyo yengozi yedu yaiko ngotongautwa mudzimu wakaura pamusha medu hambai tobate dziro kuti atiregerere abatsire sekuru wake Gilbert akaurayiwa kuti aende koripa babamnini akati izvozvo basi kwete kotora moto ndikati musatore moto ba iwo ndiwo moto mukuru shuwa takabva tasimuka ini ndandiri kuenda kukabasa kangu kumarikisho wakaenda nana mukoma newaning'ina nateto svikei kwakubata dziro riya asi munomo ndakataura babamnini ngekuti kana mabata dziro rengozi yedu tikagadzirisa ngozi yedu zviro zvedu zvese zvakufamba zvakanaka nyangwe ndiri mwana kuti ini ndiri kwaKrisimisi shuwa babamnini akasvika akabata abata dziro riya akabva ataurira vasukuru wana vacho kuti ndabatira dziro rechikwambo chenyu ndoda kubhatawa wana waya wakati sekuru mari tinoionepi imimi muri mumusha muno wana kupa mari vakandoita 5 days tabata dziro rechikwambo chedu chiya tadira kuchikuwa ndobva takaziva kuti vanhu vekwamamiza wauya akatofonera ini mukoma zvamakataura zviya mamuri right vanhu vekwamamiza wauya inini ndiri bosha no babamnini ndiyo vadzinzira yekuti vanhu vekwamamiza wauya tikati tabata dziro iroro asi wauya kunonzi kune munhu ari kubudirwa kwamamiza wari kurwara okay babamnini chiitai kuti mudzimu uri kubudirwa kwamamiza kwakaurayiwa hama yedu isusu uye muite sei kuzvitaurira shuwa takadaidzwa tese ukamainda ndiri basa rakabatikana kwamamiza wakauya nemari ya $20 yematenda ndawo babamnini akatambira mari yese inoperera mudodo haina chainoronga musha medu babamnini akabva achadza vanhu vekwamamiza kuti ndinoda $500 yemuripo kuti makandipesera kwamambo mutasi wakapopera wakazi chipi pai 265 vanhu vekwamamiza vakabva vachadzwa kuti vanhu wese wakane contribution yekuuraya mukoma wangu ndinoda 2500 yemaexpensive ndiye yandinoda vekwamamiza vakabva vabvuma tinoenda kotsvaga mari zvachiti chajai mari yekuuraya munhu babamnini akabva ati kune wese akabata ropa ramukoma wangu ndoda 2500 yemaexpensive ne10,000 yekuuraya mukoma saka vanhu i4 12.5 times 4 which means 50,000 ndiyo mari yakabva yachacho avo vakabva vaenda kutora kamombe kamukono kakura so chimbohakurai pamaexpensive pacho kwabva kanzuwa kamukono kaya $230 kubva mumaexpensive imwe mukaenda kosara $270 US plus 10,000 inini handiri kubasa zvese ndaizwa ngefoni ndazofonehwa ngemhuri yese yakati mukoma matirasa ndimi wana Krisimisi masara nababa watakapiwa mari babamnini akabva atora yese akati imimi wana wanyakufa imimi makaurayirwa baba wangu handikupiwi kana sendi ngoti inini ndini ndaifambire chinyi mukoma kuti abudirwe kuti aone kuripwa ini ndakabva ndaisa question mark yekubvunza kuti isusu tinozofanira kutotorawo mashure mebhozi ndimi wana wemufi hatifaniri kupa baba isusu zviita baba izvo ari wrong babamnini akabva ati mombe ngaitemwe tige nyama zviro ngezvangu izvi mombe yakabva yatemwa mhuri yekumba kwedu yakapiwa vanhu vekwakrisimisi chaivo vakapiwa half kg muturu wemombe imwe yese basa ranaya nemukadzi wake vachiti matumbu ese atohwiva ngezvawakuru wakuru ndakauya inini ndikazobvunza babamnini muri kuita ndaya mati imimi muda kutora 2.5 times 4 ita 10,000 plus mombe dzamakaya
akatenge kuti ndakashandisa mari yangu wana wakufa kwakaita baba wao ndaiwabikira chikafu ndaiita sei asi chindishamisa pakafa baba mukuru wedu akabhimwa baba munanga ari kwa matsangaisi akazotaya ndatokura inini hana nongoona nekufa kwa baba mukuru ndakabva ndabvunza kuti baba munini chamurukana kwa mamizi kuti mutanga kuda mari munhu uyo ane 49 years afa munhu ane 49 years afa pane pandaita kutaura mbichana basi uyo ari kuti ndirimubudiwa hakuruziva nepane makodo akeba ndiyo handazi yake kumba kuya kusiri kumba kweduba saka zviri kuitwa zvekuronga haasuziva nepane makodo ake pa 49 years munhu temutsvakati inini ndini ndakafa wanangu waruda uwandiwa awa wana wakati uyu rutsanangura mwana emunun'una wangu wakateera mumashure mwangu ini ndindakatanga kufa ndindakatanga ubawa baba mwana uyo ibva abarwa paine musi uyu baba wake uyu saka inini ndini ndakaurayiwa ngevanhu vekwamamiza vakanditengesa kwakushamba ndipo vakanditengesa kuti inini ndiuyu zviri utsanangurwa zvese kwakubatira pamusoro muri dzenhosva ndiripo changamire ndakafa asi ndiripo inini wanawa vari kuti uyu uri uzikwati ndi mwana wenhaka mwana wenhaka isi ndakagobatwa ngeuyu baba wakaroora mukadzi wake aroora mukadzi wake wakachizotaura kuti iwewe pauyu shatai navhaya uri utaurwa ndiyo akazobvisa mwana wake ekugara nhaka umba mwani mababa wangu asi pandikukana newe ndepekuti kana iwewe usiri wekwadhismusi uri wekwanavhaya handiri wekwanavhaya ngoti ndiri wekwakrisimisi ngoti baba vangu wakaroora wakazopa uyu nhaka mwana wekwanavhaya wamukoma wakabarwari yawo watatu mutigada navhaya uyu krisimisi zvirutaurwa kuti wakazouya kunyemerwa inini ndini mukuru uya ndimuziva ngauya ataure ngauya ataure kuti ndiani ndiye ndakatanga udakudira uyo kuti inini ndizobude ndakatanga kubuda pane mukadzi baba wake kwakunditeta baba wake ndiye akanditeta kuti uyo mukadzi uyo ndiye akandidzinga ndizoende kofa ndiende kofa ndakafa ngemukadzi ndakafa ngemukadzi wakandidzinga kuti ndizoende kourava kwekwamamizi Gadaure. Taura ndiani Taura
Uyu zvakaitika ngezvekuti Gilbert akaenda kobuda kumusha pana vaikuya kuna tete unonzi tete mairasema kuti pano mwana wacho abuda akati mudzimu unenge wakisimisa handi wekwedu papana vaya atina ukama nawo wakauya mudzimu na wakabudiwa ukatora kapu yemvura jompire mvura maya wangu anga asikadaibe ukatora jompire mvura bwawasuta ndandatokureti wakumupaizira maya asikabudi akati mudzimu handi wekweduko ndiwe kwakisimisa musawapaiziwa mhai wangu mvura ndo musawabhatanga udai maya wangu akaita 3 years achidai baba unini uyu sezvo aruziva kuti kuda kudya mari kwakutora tete wakakumba wekwajezai wakuenda kuMozambique kuenda kotenga mudzimu wedu uende kumba kwako saka ndo zvamuri kuona ndiri kukura imi makangozwe kushangamire mudzimu ungoti inini ndakabawa ndinhingi akafa akaurayiwa ndiye baba mukuru wedu mukoma wababa wangu asi uya aritaura pachiwanhu kuti ndini ndakafa ndini mukuru ndini ndakati hamusi kuona were wadare kuti topiwa were wakomana Saka uyu inini handiri kuti nditi ndiye Gilbert asi Gilbert uya wakono kuti kubarira pane vanhu kuda kudzingirwa imba saka isusu toda kubatsirwa kuti zvinobuda zvese zvinotaura ndiye mubvuri wemunhu wese waita ichanga mudzimu wabuda wakabvunzwa unotofana kutaura naye akasataura saka takagarire tobatsirana sei ukati ndiwo anditaura handina kuunza midzimba inini kuna kundauya kuti ndisanangure uchakako wekuti ona rimweni inini chandabata inini pazvinhu zviri kuitika vanhu vairi apa ndabata chinhu wani mudzimu haubudi kudzimba mbiri dzakasiyana mudzimu unobuda kana wabuda kumusha kwawo ndokwaunobuda haubudi kusiri kumusha kwawo chandinoziva ini ndechekuti kana vakaita baba baba akarora mukadzi wake ane mwana wake mwana iyeye haazoiti zvinhu zvokumirira dzinza hakuna mubva ndiri kwamiri mubva ndiripo hamiriri dzinza iro dzinza riripo azvidi because makataisana muri tu iwe utaura uyu asi kutaura asi mese muri kudora icho chimwe sei uyu asi kutaura Gangaure. sei uyu asi kutaura Inini. Handitaurira nene. Iye uruti kwazi ndiri mudzimu wemakisimusi ngataure. Inini ndiri mubvanda bahwa ndiri kutaura. Hapana mubvanda bahwa. Ndiri dhiri. Murido diz que Yes.